Azvipere mushe toona kuti Ian Khama odhimana macharges against Zimbabwe. Ian Khama anozikamwa kuti awa ndiye munyika yeBotswana anoyatsana mashure kuchiti ZANU-PF wreaks havoc in SADC and it is bidding election rigging for revolutionary alliances. Panapa ari achiti ma-allies aiwa the ruling party kana mutungamiri wenyika yeZimbabwe revolutionary parties aiwa vari kubetserwa aiwa the ruling party ZANU-PF kuti varige ma-elections. Anouya panapa achiaccuse vakomana the ruling party. Sanapina mashoko anobuda nyingwa panapa kuti subscribe wala icon on the bell icon. TV na Mchinji Radio vanoposta this picture ramuri kuona mutungamiri wenyika yeZimbabwe pamwechete naIan Khama rakanyongwa richinzi ZANU-PF wreaks havoc in SADC, leads election rigging for revolutionary allies. Nendambira achiti in Mozambique, Zimbabwe's ruling party ZANU-PF is facing condemnation for interfering in elections of neighboring countries, causing tensions across southern Africa. As Namibia prepares for its presidential elections on November 27, reports review ZANU-PF's involvement in disrupting the electoral process, especially by siding with the country's ruling party. Similarly, incidents have been seen in Mozambique and Botswana, leading to calls for decisive action against Zimbabwe's leadership, with the others suggesting its removal from SADC. Domashukaniwa panapa vachisa macharges pa the ruling party vachiti aiwa vamwe vautosuggesta kuti aiwa this ruling party ko ikambobviswa zvayo mu the Southern African Development Community SADC zvingava zvakamira sei, vachiti aiwa pataimboti ngavabviswe pauchairman tanga tisina kutonyatsodzikisa gejo inofanira kutobvisiwa totally from the SADC block. Mashoko ari kuitirwa panapa nevakomana vana Ian Khama vachiti aiwa zviri tori nani kuti ibvisiwe aiwa muSADC block. Tudze mafungiro emuri kudai pamusoro pechitiko ichi pinda comment section medu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.